Saka vamurowa kudai kuti chikonzero chakaita kuti wamurowa azi uyu akabudisira uyu banga we ndovati ndoda kucheka mwana une uri disabled ndova ndachimuta ndova anzi akabudisira uyu banga chichida kucheka saka uyu ndovati iwe uda kundicheka akakawanda pana pamuchita kuti muda wandicheka ndobva ari ndakachidhina akuti asati akandachidhina ichocho uyu warume iwawa ndobva watangobata mwana uyu watangowamuchaya wamuchaya kudaro wakamurova musi wa5 manheru kuma7 wamurova wamukwadza vatatoranena pane chandandoziva mangwana makuseni ndakazozwa kuti ndadaidzwa kuzoye mutori mwana nyuri wakarara mumuhomba imbambaira pamba poma murodzi ndobva ndaenda vandatora mwana ndana mwana ziso ringobuda ropa ziso rakakwadza ndobva ndakaenda kumashopu kuti nditsvage kuti ndatora mwana wangu ndiani vatatsvaga information vatazwa kuti ndiwo varume vaite vatatu ndobva vakafonerwa tichivafonera kuti imi maruva mwana bozva wangozi uchabatika panzvimbo vakabva vatiza makusenisa wangosimba kwakazapa uye akafonerwa akabvuma akati heye iye nato lenato akafonerwa nemurume wake akati heye tizveshuwa tisarwa chini mukomana takamurova takasi takamurova tiri inini karaibatika natafara ndobva tawamika tati uya titaurane tiri pabasa pe ndobva vauya wazveshuwa ndikati mune shuwa ere kuti mukarova mwana wakadai akati asorenyi zvakatoitikwa zveshu ndikati pamarova mwana wakadai dai akakutotsirai makanditaurira akati pakatopotseka saka ndikati ndawenda kumapurisa kuti mwana unorapa akadai vaambuya musaende batitaurirane tionesane mwana tinorapisa ndobva taenda private iri kwawatsombapo pana dokta dokta akasvika akati handirapipa pasina kuti mamboenda kumapurisa notiso remwana rakakwana ndova ndakabva ndaenda kwadc vandasvika vandataura kwadc kusvika kwadc vakati imama kuvatingata varume vacho vabvuma mhosva asi wati tinodini toritaurira katika mudo kana muda kutaurira nesitanguku kuti ichiende morapise mwana arapwe modini motaurirana ndova ndakaenda tobva tadzoka taenda kubva pana dokta mishonga ichinyorwa vachitenga mishonga yacho tichiisira mwana vatanzi mishonga yacho tavatenga mishonga yacho vandakati saka muda kuti tidini mwana wati tabvotisa ma50-50 svanzi ndeyekuti mubatsirikane pamwana tataro yabeta 150 ndikati nyora affidavit tobva vanyora maafidavit ravo inini ndine rangu ndiwane koda vakanyora vakati zvese zvichazoitika mumashure zvese tinenge tiri kuteedzera tiri kuita atawana titsokei saturday yasvika taenda kureview nemwana ndakaenda nawo akatika kati mwanyatsonzwa chiremba kuti ari kutiimerera nestori mwana tasvika chiremba akangorora mwana akati mwana achafa akaona zvachose ndikati allright imuzabatika tadzoka ane mazvizura kutaura chiremba kuti upenyu hwemwana hwese achafa akaona saka todii zvomazwa kudaro sabatika kati azveshuwa mbuya inini izvi zvinotokodzera kuti tidini tiite something kuti mwana aone kurapa kati aona kana mukudaro zvakadini pakanaka chiuya titaurirane kuti tionesane kuti todini ndaiti ndikasvika ava varipo ava vanga vasingabvi papinzi vanga varipo asi uyu waiwandowa uyu mai ake taimuonawa tosvika todini svika uyu ava otaura kuti lenadhavo ndadzoka kumba kwangu mangwana ndauya futi saka mati todini svika ndilenadhavo tikafamba mumashopu muya kana mabhawa ari kumusoro kwedu mukamutsvaga munomona lenadhuya ari kwawavo handiswa ahwapahwana ndatoona kuti nyaya ine varume ahwada tichazopesirana tisikachatowirirani ndikaendienda hangu nachangamiri mutibatsirwo vadaro panyaya iyi kuti waone kuti tione kuti tingazvingafamba sei. Right, punya yang betul di bawah
Nyeyu, it's a criminal issue. He knows the GPS. Grievous bodily harm, which resulted in a permanent injury. Saka kana yakadaro nawo ndekuti mimi pamakaita makaita zvinhu musiri kuziva kuti zvamuri kuita handizvo pamutemo. Pamutemo wakomana wako wakarowa mupana, mafanira makaenda kumapurisa, makanomhangana kumapurisa, wakomana wako wadii wosungwa. Wakomana wasungwa, panozodiwa medical report yadokta yachiremba yekutaura kuti injari yaiswa pamunhu inosvika palevel yakati, mutongo wacho ndewakati. Saka hamuna kuita izvozvo, hamuna kutora chii medical report. Major chaanozoshandisa pamutongo imedical report. And then the medical report ndio inozokuda kuti munhu mimi permanent injury, compensation for that permanent injury ichi for loss of one eye, whereas loss of two eyes inonzi loss of one leg, one finger is there. Zviripo pachi pamutemo wanopiwa chimutongo. Saka imi muchibva panapa, muchibva panapa munoenda pamutasa, munoona assistant inspector Choka ndiye member judge, munoona Choka motuma vakuno wobva andifonera kana kumufonera mina Choka, then docket robva ravhurwa wevakomana vanofanira kuenda court. Mukomana anofanira kuenda kwadokta kuita medical report, asi ukuchienda motanga maripota case yekuti wakomana zvokuti makawirirana. Yes, makawirirana henyu zvakafanira kuti wabata munhu arubhema mbanje wowirirana mubhema hako asi usandifuridzire mumhino mangu zvokuita hapo munhu uya paunonga wamunakiwa nembanje yamanje kudaira funidziwa mumhino wobva aregera kubhema uchiita zvichibhemazve iye woti handisina mbanje yacho. Pakanyorwa panokusungira kuti uite sei, kuti uti unofanira kunge achikufuridzira mbanje yebvete yayo mumhino hauna, kana kuti mhosva inopedzisira yatonga niyani yako. Because zvakaita wakomana wakaita chitsotsi chekuita buy time, kuti mukomana wembarwadzo adi adzikire, imi mishungu dziite sei dzidzikire, vachitaunga vanhu kwavo. Izvozvo zvobva vachikubuditsira ichi mapfukala zake awo. Saka isusu tiri kuti mhosva haidi haiwo. Muchibva pano chienda izvo muite zvandakutaurira izvozvo. Uyu mukomana anoda medical report, asi polisi muchibva pano enda muripote nyaya iyoyo yechi kurohwa kwaita mwana. Ende kubatsira iwo manje vamakangwara kuti affidavit. Handika muda affidavit? Yes, affidavit iro richashandiswa in the court of law as evidence yekuratidza kuti vanhu vakabvuma kuti tizotaita izvozvo. Handizvo ambuya right enda here wakamboita izvo right ali Nake Mandora kapita nyamba nake Mandora kapita nyamba nake